Iye zvino kana toenda rimwe zuva handoziva kuti Takuda vanoziva. plum tree. Kana takudzokera plum tree hatichadzokeri. Ndakarambwa zvekuti Ah, toda ku ndine shuwire kuzombokwirawo Fortune. Fortuna, Fortunululu. Ndokwira chete. Hazvina basa. So guys, for the people, guys, for the people. Yo! Voice handichina. Right, mutambo wapera. Zvinhu zvedu zvakafamba zvakanaka. Ndoda kutenda Mwari. Hakuna vanhu vakagwa, hakuna vanhu vakavata nezhara. Zvokwadi vanhu vakavata nekuda kwekuti makumbo anga ogwadza. Saka maShemarians, kana muri kumusha kupi nekupi, call me as usual. Ndinosvika ikoko, tokuroverai chinhu chenyu, chinhu chenyu chonakidza. Ineme kana mbuya vane birthday, mondidana, ndouya. Kana vatete vane birthday, kana sekuru, kana ambuya, kana vatezvara, just call me. Hakuna kwandisingasviki. Kana ndiri kuproject, ndinotora break, ndodi Ouya. Ndouya. Mozviona manje, tinotaurirana kuti kusei zvofamba sei. Asi sandaenda, ndipewo maruva angu, ndiri mupenyu. Ndine maruva angu, tanga vandibhiga. Ndiri kuti chii? Ah, ndarwadziwa maningi nekuona. Ndo maruva ruka kakanyanya kubvaruka apa. Mamuchifanira kundibhiga re, tanga mandipa kuekera racho, mozondibhiga Hazvina maruva. basa. Andarwadziwa nemuzukuru wangu kuti shuwa angageza here netauro rakadai, ini gogo changamire ndichikuya dovi aipavo. Saka mari yake yetauro iyi ya chokwadi wase. Tauro hanzi hanzi hand over. Ndizvozvo. Ndoda kuriona tauro iro. Ndinototora, ndinokuda, ndinotora. Hainani botodero. Hatidana nechitsotsi. Ndingadaro sei mari sei? wodya. Kwai iri saka chata sei netauro iyi? Ndatichipa sekuru vaenda kunozi. Sekuru, hand over. Aiwa, nekuti unoda kuramba Chikorobho chemota. Wokuti ndisazoramba ndichishandisa. Chikorobho. Tauro iri rakandidhurira. Aiwa. Ndatone 2 years naro. Aiwa. Shuwa rakandidhurira zvisingamboiti. Alright, rakadhura. Chitibhigai. Chi chi ah, toda kutenda. Chashakara, chashakara. Toda kutenda naSharon. Muzukuru wangu uyu kusvika murufu. Amen. Nemusi wandinofa. Amen. Ndoda kuti anga ari pano. Achizonhorora. Achizotaura mamiriro agogo vake. Ndoda kumutenda. Ah, ndomutenda because haakangamwa kuti kuna sekuru nani Nagogo. nagogo. Vamwe vanoti kana vakaenda kumaThailand kwavo, vakaenda kuIjipiti, vanokangamwa kuti kuna chii, kuna ana gogo. Toda kuzvitenda. Icho icho, heka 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 heka, hende vana sekuru. Time yedu, vasikana, itaura isi. Ini ndoda kutenda, tinotoshayiwa mashoko ekutenda Sharon, wakaita basa guru. Asi ndamupromisa, ndikati ini handidi kutenda nemuromo. Musi waanochata ndomupa mombe. Kana ndikafa, promise iripo. Taiwa. Vanongotora mombe dzangu, vodini? Topashera. Vonopemberera. Meni. Ngani ngani? Aimwe. Hadzisvi. Kungapuwa gona isingabereki. Mozviona, ende isinongoretriever vakasandipa musi wacho wandichati. Saka sekuru, muda kundichati? Ehe. Unofanira kuchata. Ndochata. Itakapromisa wani kuti unofanira kuchata. Ndinochata nezita raJesu. Ingori nhau yayo yekuti panozongoita yekera. Satani. Rega kutaurisa zve, zvakaoma. Panongozongotiwo apa Idii. Maybe nhau yekuti Mwari vanenge vachindinzvengesa pane zvimwe zvinhu, nekutoti imi munozviziva. Ndiani usingazizivi? Anorondesa. Ah, nhoroondo choichitaura shamwari, tirove pasi. Maiwe, zino rangu rogwadza. Ndoda ngotenda kuti Sister Sharon, she's always supportive. Handida kutenda nerudo gwaunagwo nezuva takafara tikaita morari tikajamba tikadii painakidza. Usangoitira isu tega asi uitire nevamwe vese. Thank you so much, my dear friend. She's now a friend, a sister to me. Amen vo. Thank you, Sharon. Shuwa, bye bye. Yeah, sure. Takuinda kwachangamira, takurova pasi. At least ndakaonawo mhuri dzangu dzekuno, matwins nevakomana vedu vanorarama neurema hwekusaona nekusanzwa zvakanaka, saka ndakafarawo futi. Saka takaita two, kill two birds with one stone. Vese mbeule, bye bye. Bye bye.